pane this advert yatiri kuona kuti ayo mutungamiri wenyika anoinvita ayo vakomana vezanupf kuti vanoita a tour to his pre-camp farm ayo muzuva ranhasi ayo watoona kuti pane chiitiko zvatinoona kuti ayo vanhu vanovachicriticisa this move vanovachicriticisa aiwa zvaanonoona beauty iko sana mina mashoko anobuda nyogwa panapa nokuti vasubscribe olike kuti tinoona the bell iko toona vakomana vanouya vachi advertise this advert yamukona inge kanzi president Emmerson Mnangagwa will today lead cabinet ministers on the tour of his pre-camp farm. According to the ruling party affiliate ZANU-PF Patriots, the tour would take place this morning. It is equipped with a state-of-art irrigation system. The farm located in the center of the country has become a model of agricultural excellence and sustainability, not only in Zimbabwe but on the continent, as it often leaves world leaders in awe and mismarried. Panapa tikuona kuti yes mutungamiri wenyika as a leader we expect that kuti aiwa anofanira leader by example but people they are complaining kuti yes tikuona kuti mafarmers varime vari kugrapla vari kutambura with this situation ye drought yatona munyika yezimbabwe people they are failing kuwana intensive equipment yakaita seirrigation mushonga yekuita kuti aiwa zvirimwa zvavo zvisarwa nemapest kana zvisarwa nezuva vachikwanisi kuovercoma this drought season tikuona mutungamiri wenyika kana achizvikwanisa kuti aiwa semutungamiri wenyika sezvamunoziva kuti this farm riri mukwekwe kukubva kumborina madems anoshamisira zvekudaro but toona kuti heis managing to do all these great wonders toona kuti aiwa ari kukwanisa kuzviita so why can't he also do that to macitizens nemamwe malocal farmers amuoziva kuti aiwa kune nyanzvi dzevarimi dzirimo munyika dzinozivikanwa kuti aiwa dzinoita zvinhu zvino mwisa mvura panamba tiona kuti aiwa vanokritisa zvinzi aiwa mutungamiri wenyika anofanira kuonawo achitarisawo kuti aiwa varimi wemunyika yezimbabwe vanowanawo the same kuti nyika yezimbabwe tisimukire tiende mberi tikwanise kuzvisustainira tisanowana aiwa maimports anobva kune dzimwe nyika tichingowana vavanhu vanongokumbira each and every year bududzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi nezvamuri kuona mapictures umo pinda comment section medu aiwa musanganosubscribe olike chamatinoona the bell icon.